protection, your hand of blessing upon their lives, upon their families, in the mighty name of Jesus. Mukati merino zorore baba, in this festive season holiday, every spirit of accident, mweya inoda ropa, tinotaura protection yenyu mweya mutsvene, tinotaura kuchengetwa kwevana ava Mwari nehama dzavo neshamwari dzavo. Nyasha dzenyu ngadzivatungamirire, ngavarirwe nekugoneswa nemi Baba. Muzita raJesu Kristu Nazareta, amen and amen. Wadzanai Mudzonga, how are you doing? God bless you, God bless you. Eugene Jimba, how are you doing? Kuriseko kurua, Mwari vakuitirenya. Sharon Darikwa, God bless you. How's South Africa? I hope you are doing fine and I hope you are safe. God bless you, God bless you. Right. Martin Bareni, how's Botswana? How's Botswana? Dumelanga, God bless you. I don't know, is it preaching, teaching, or discussing? I don't know. And ndakubata issue inechekuita ne Christmas kana to Xmas. Ndamboti bate kusini but data challenge network, so I'm back. And not to go nisana zvishoma, then I'll preach maybe. Kana nguva ichititendera. Lord Kaseke, how are you doing? God bless you. And ndandiverenge Acts chapter 2 from verse 1. When the day of Pentecost arrived, they were all gathered in one place, and suddenly there came from heaven a sound like a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were sitting. And divided tongues of fire appeared to them and rested on one of each. They were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. Minus Gondora, God bless you. Crispin Madare, God bless you. Kwagadiko Kuchiredzi. I know to go peace, because Karagu peace as well. Junior Mugoba, how are you doing? God bless you. Right, text yandaverenga inechekuita nekugamuchirwa kwakaitwa mweya mutsvene on the day of Pentecost. Mweya mutsvene akaburuka musi wePentecost, ukazadza vanhu vanga vari in a certain place pane imwe imba yatinoti upper room. Ndaverenga text iyi kuti igone kuva a mind opener to what I'm about to teach or to discuss with you. Maybe tinogona kuinteract uchiisawo comment yako or concerning your understanding. Charity Nerera, how are you? God bless you. Nyari danditaura nezvaimanira nhasi ndeyekuti somebody said to me, andifare munhu akanditi Merry Christmas. Why? Because chitendero changu achitende zvana Christmas zvekuti Jesu akaberekwa ndo patiri celebrate the birth of Jesus. There is an error there, pane error inoda kucorrectwa. Error iri papi? Right. Whether the day is 25 December or not, chisingagone kubviswa ndechekuti Jesus was born. So whether it need the actual date, actual month or not, but the fact yekuti Jesu wakaberekwa, Luke chapter 2, Bethlehem Judea, nemhandara Maria, izvozvo hazvigone kubviswa kana vanhu vakadebata on dates kana kukaita zvitendero zvinotaiwa. Christmas ndeye masatanist wane mafacts avanogona kuita layout kuti Xmas yenyu ndeye masatanist, hazvizvi zvaJesu zvakatanga musi wakati zvikaitwa musi wakati zvikadii. Right. Sei ndaverenga Acts chapter 2 ndichida ndidzidzise pamusoro pekukosha kwekucelebrate the birth of Jesus. Nyaya yekuberekwa kwaJesu tichibvisa date, day or month ndezvokwadi Jesu wakaberekwa. So alright, ndine this question sataenda kure. Munhu akati ini chitendero changu achikoshese Christmas and atipembere kuti Jesu wakaberekwa muna December, zvisiri zvoma wrong dates. Pama dates, you are right. Pama dates,
or month, you are right. Paunozoita wrong ndepekuti chitendero chako hachizokupawo musi wekucelebrate kuberekwa kwaJesu. Because zvakatora vanonzi wise men kuuya kuzoappreciate kuzopa zvipo, they came to worship him. Paakaberekwa mumenja kune vakauya vakamunamata. Havana kumunamata zvekupfugama vachiti Ishe Ishayo. Kunamata kwavakaita ndekuti vakauya nezvipo. Vakauya neincense, vakauya negoridhe, vakauya nemira zvinonhuhwira uye goridhe vakamupa. Bible kati they worshipped him. Hatina kunzwa mazwi avakataura, takanzwa action yavakaita yekumuappreciate, yekumupa zvipo, yekumugamuchira. So chitendero chikakutadzisa kucelebrate Xmas on the basis yekuti ndezvemasatanisi hazvi zvaJesu, madhezi acho asiriwo nekudii, chiri right. Pachinozoita wrong ndechekuti hachizogona kugara pasi chitendero chako ichocho chokuudza kuti iwe uchicelebrate kuberekwa kwaJesu musi wakati. Zvoreva kuti chako kusvitsa palevel yekuti kuberekwa kwake hakuna meaning kwauri, to an extent yekuti hauna musi waunogona kuappreciate to celebrate the birth of Jesus. Rega ndikupe clue sei kuberekwa kwaJesu kuchikosha muupenyu hwedu. Mwari vada nyika nokudaro, for God so loved the world, John 3:16. He gave his only begotten son. So chipo chatakapiwa na baba ndi Jesu anova mwanakomana mumwe oga kuti agone kuzotifira pamuchinjikwa. So Jesu wakaberekwa nemhandara Maria, Luke chapter 2. Saka izvozvo hazvirambiki kuti Jesu wakaberekwa. So vanhu pane pavanopedza nguva vachidebata kunetsana nekuda kuonesana. Rega ndikudze imwe danger irimo muChristianity. Nekuda kwekuti Mwari unotipa nyasha or the gift, magifts, a revelation, zvizaruko. Pane pekuti mushumiri akasatsvaka Mwari kana kuti akashayiwawo nyasha or wisdom dzekunzwisisa kuti pashungu dzaunenge uinadzo to be better than any other preacher in research or in revelation, ungwarire kuti the devil can also fight you to an extent yekuti you end up bringing a revelation inozokuvadza vanhu instead yekubuilda vanhu pachinhu chavanofanirwa kutenda. For example, pakava nevanhu vaita deep research neunderstanding yekuti Christmas haina meaning, zvakarongwa nemasatanisti, paicelebratewa zvakati nezvakati nezvakati. To me it does not matter kana ndakucelebrate the birth of Jesus on a wrong date, because chisiri wrong ndechekuti Jesu wakaberekwa. And ichocho ndinochitenda because my wise men vakalead by example. They came from the east, vachauya kuzopembera, kuzomugamuchira, kuzomunamata, kuzomupa zvipo. Kureva kuti nyaya yekupa zvipo nekumunamata picture of celebrating or appreciating salvation yauya panyika yatapiwa na Baba. So kana nawe iri padate kuti mwedzi wacho December haasi, madate racho 25 haasiriye, chiri chitendero ari mufundisi, iri dzidziso yawakapiwa, ndati ipapo you are okay. Panozoita wrong pausiri okay, fundisi wako kana chitendero chako sei chisina kuzokupa musi wekuti ungopemberawo nekufara kuti Mwari makatiitira nyasha mukatipa mwanakomana wenyu Jesu. Uri kuona here kuti chitendero kana kuti mudzidzisi wako akagumira pakukriticize akazokunyimawo nguva mukana wekuti ugone kuembrace, kugamuchira uye kufarira kuberekwa kwaJesu. Why? Because ukati handiite zveChristmas, ndakaparidzirwa deeper revelation, ndikaziviswa zvakatanga pakati zva 25 December zviri wrong, zvikaita so zvikaita so. Zviri wrong tazvinzwa zvakumisa kucelebrate on 25. But inda zvakakumisa kucelebrate the fact yekuti Jesus was born. Ipapo ndo paunofanirwa kusensa era or the spirit yekuda kuva kuti I'm the only one with the deeper revelation.
ndagona kuita bring out era iri muvanhu. Kana wawanirwa nyasha wava deeper revelation concerning the things of the kingdom, waita iron out kana kuti waburitsa pachena zvakakanganiswa zviri kupotwa, zvakanaka kuti uchiratidza zvakanaka. Why? Because ndati chisingarambike ndechekuti Jesu wakaberekwa. Chingadhibatwe chikarambwa idate neday. So 25 December isi issue. Pane issue ndepekuti Jesu wakaberekwa here akava nyama. Bible rinoti iye anotenda muzvokwadi unofanirwa kutenda kuti akava nyama akararama pakati pedu. He came in flesh. Saka kuti aberekwe ava nyama pakati pedu ipicture yekuti kune musi waakaberekwa. Maria Mandara wakasarudzwa nedenga akava nepamuviri wakabereka Jesu. So chisiri kuzochinja ndechekuti Jesu wakaberekwa. Chisiri kuzochinja ndechekuti tinofanirwa kufara uye kupembera nokuti Jesu wakaberekwa. So ndikapembera even pa wrong day or pa wrong date, purpose yandiri kupemberera iri more powerful than the date or the day. That's why iye mweya mutsvene pachake akaburuka akazadza vanhu muupper room. But Bible rati Acts chapter 2, when the day of Pentecost, not the day of Holy Spirit. Pente means 50. Kureva kuti vanhu after 50 years vane a Passover, a celebration yavaita yekupembera mutsika dzavo dzechiJudha. Saka mweya mutsvene ndokubva azouya on that same day. Chakaita kuti vanhu vagone kugamuchira mweya mutsvene ipo pariri zuva rekuti vari kucelebrata zvimwe zvinhu, kuziva kuti zuva ringangodaro riri day rezvimwe zvinhu, but pakaitika zvinokosha zvatinoda kureplace day iroro kana zvatinogona kucelebrata musi iyoyo, ndo powerful than any satanism. Nokuti nzwaika wakaipa mugarden wakapinda munyoka akanyengera vanhu, but pane nguva yekuti Moses unonzi naMwari chigadzira nyoka yendarira, a bronze serpent, uise padanda, anenge atarisa pairi achararama. Vanhu vari kurarama nekutarisei? Nekutarisa nyoka. Vanhu vakadzingwa mugarden nekuda kwokuti vanga vateerera ani? Vanga vateerera nyoka. So pane nyaya hapasi panhau yenyoka. Pane nyaya ndepekuti iri kushandei ende zvanzi nani zviite sei. Why? Nokuti dai paiva nevanhu during the time of Moses vaita zviite kuti titarise kunyoka. Why? Nokuti nyoka tine record yekuti ndo yakakonzera kudzingwa kwavanhu mugarden, yataura message isiriyo kuna Eve, akadya muchero usina kutenderwa. But vanhu vakaisa value pakuti kana Moses anzi naMwari anotarisa panyoka anorarama. Zvakuraba history yekuti nyoka yakambouya as a picture yekuti vanhu varasike. But kana zvakuitwa naMwari now, so vanhu vakadzingwa mugarden nekuda kwenyoka. But vanhu vari murenje, God sent fiery serpents. God sent fiery serpents. Dzikatanga kuruma vanhu. Solution, Mwari vakati kuna Moses, chigadzira nyoka yendarira uise padanda, anenge atarisa. Anenge atarisa panyoka iri padanda unorarama. Yeti nyoka tine a record, tine a picture yekuti vanhu kuti vadzingwe mugarden, wakaipa wakapinda munyoka akapa a wrong message. Ameno kana ndirudzwika zvakanaka ipapa. So challenge yatinawo now ndeyekuti nzara inoita mushumiri kuti dai Mwari vandipa message, dai ndagona kuva somebody are so unique, ane deeper and greater revelation,
nzara iyoyo that hunger haina kuipa. Pane danger ndepekuti the devil pane paanobata the mind of man, ane shungu nebasa nekuita zvinhu zvaMwari. Omutaiwa iwe chiuya a unique and a deeper revelation yekuti ubvise vanhu vese apa pakurasika, ucreate a dimension yekuti vanhu vanyatsoziva kuti zvese zvavaita vanga vakarasika. It's good to correct people pakurasika kwavo, but the truth inofanirwa kuva revealed kuti aiwa zvakanaka zvokwadi ndeiyi nhema ndeiyi, than kuti tova tati alright hatichaita zveChristmas zvapera. Ini handisi kuparidza ndichiti 25 December ndo pakaberekwa Jesu, ndinzwe zvakanaka, asi somebody ari kutonetseka nenyaya 25. Ndabva kare ndichitsanangura kuti date or day is not an issue. Tarisa apa mweya mutsvene akauya musi wePentecost, but hausi mweya wePentecost, ndi Holy Ghost, Holy Spirit akauya on the day of Pentecost. Saka hanzi mweya wePentecost. Vana vana kunzi musagamuchire mweya iwoyo nekuti hausiriwo mweya mutsvene chaiwo, nhasi date racho harisiriro. On the day of Pentecost, the Holy Ghost came. Vanhu sei vakagamuchira mweya mutsvene pa wrong date, nokuti day hasi day ramweya mutsvene, izuva rePentecost. Kureva kuti there are times yekuti we major on the minor. Kana date racho risiriro zvato zvaSatani. Kana wakaipa ane zvaakaita on that day, Mwari vounza zvakanaka zvavo on the same day. Bhaibheri rinoti kana zvakanaka zvasvika, zvisina kunaka zvinofanirwa kutama. Kana chiedza chauya, rimba rinofanirwa kubva. Zvoreva kuti wakaipa unotofanirwa kusvika paanobohwekana kuti kana riri day rangu 25 December randakaita zvesatanism zvangu zvese zvandakaronga kuti vanhu vacelebrate nekuda kweizvozvo, sei vanhu vaakufarira kuberekwa paJesu on that day. Kureva kuti it's another dimension yanoda kuoneswa mushoko raMwari kuti kudii. Kana wakaipa aronga chinhu chake mumwe musi, Mwari voronga chinhu chavo on the very day. Zvoreva kuti zvaMwari zvaakuita counter and take over whatever the devil has planned. Nyaya yepurpose kana chinangwa ndo inofanirwa kukosha. I'll give you this illustration. Ndikasafarira kuberekwa kwaJesu neari kufarira kuberekwa kwaJesu, whether pane scripture hapana, zvakaipei kufara kuti Jesu akaberekwa? Zvakaipei kufarira chipo chatakapiwa? Zvipo zvinoselebratewa. For God so loved the world, he gave his only begotten son. It's good to celebrate or to embrace or to love, kutenda nekufara kuti takapiwa ruponeso. Hama dzangu, mukaziva value yechinhu chinonzi salvation, value yekukanganirwa zvivi nekuda kwaKristu Jesu, hautangire pacross kufara, unotanga pakuti wacho akaenda pacross wakazidentify semunhu. He became man and dwelt among us. So whether pana celebrate kuberekwa kwaJesu musi wa 1 January, agona ari kufarira tenzi wake vakamupa ruponeso. Whether pana ari kucelebrate kuberekwa kwaJesu 2 June, agona nokuti ari kufarira zvakamupa ruponeso, ari kuembresa. He is wise. That's why by wise men ndo vakatravela. Bible rinoti kuti they were wise, ma wise men vakauya kuzogamuchira, kuzoembresa, kuzogamuchira kufarira kuberekwa kwaJesu, vakatouya nezvipo. Somebody ari kubvunza kuti kwa ana Peter hapana patakanzwa Peter achifarira kuberekwa kwaJesu, hapana patakaona vadzidzi vachipembera kuti nhasi Christmas.
handisi kutaura pamusoro peChristmas day, ndiri kutaura pamusoro pefacti isingadzimike. Jesus was born. Whether it's 25 December, 25 June, 1 June, kana any day you think of, wofara wotopfugama woti Mwari makaita henyu nekutipa mwanakomana wenyu Jesu anova iye muponesi woupenyu hwangu. That's good. Zvinokosha izvozvo. Right. Point ari kuti aiwa ini ndine deeper revelation, hazvina nebasa rese. Kana zvisina basa kwauri, handina kuti it's a sin, hazvina value kwauri. Handisi kuparidza kuti ndigone kujaja kuti ayo aramba zvekufarira kuberekwa kwaJesu aita chivi. Handida kudaro. Unenge uchitogona, ndo level yako yekumuappreciatewo Mwari wako nezvaakakuitira. But when it comes to others, kune vamwe vakaita seni, handitangire pacross kufara nekucelebrata. Ndinotangira pakuberekwa kwake kuti Mwari, he became man. Akazvi-identifya neni, akava munhu. Akatakurwa mumimba yemhandara Maria, akaberekwa akava panyika. Izvozvo zvega kwandiri. Handisi kuparidza kuti vanhu tendeukai muye kuChristmas. Whether you like it or not, Jesus was born. The day or the date, whether you choose 1 June, 2 February, that much haina kana problem. Pane problem nepekuti waane revelation inoramba kwete date bedzi nemwedzi, inongoramba kungofarawo kuti Jesu akaberekwa. Waakutoda kutsvaga mascriptures ekuti zviri papa date racho riri papo, Christmas iri papo, ndezvemasatanist. Whether the devil akaberekawo mwana wake akadedicata 25 December, hazvichinje kuti Mwari vagone kuongwa nekuda kwekuberekwa kwaJesu. Acts chapter 2. Mweya mutsvene akauya on the day of Pentecost. Vanhu vakagamuchira mweya mutsvene. Hakuna akasimuka akati aiwa date racho harisi riro day racho, harisi day iro ramuda kuita zvemweya wenyu, harisi day remweya. Chakanaka chikaitwa padei rakamboitwa chakaipa, isu focus yedu iri pane chakanaka. So whether 25 December haimo muscripture. Saka paunomira uchiti mushoko hazvimo, you are correct, very correct. Ndimi shasha dzebhaibheri, muri kuramba kuti 25 December haimo mubhaibheri. Muri right, hamuna zveshuwa, hamuna. Zvirimo zvandaverenga in Luke chapter 2. Yati Jesu akaberekwa. Maybe I need to read. Kuna wanofunga kuti pamwe akangouya ari mhepo. Maybe I need to read. But the challenge uchaona kuti iri pa Christmas, haisi perfect yakuti Jesus was born. I've discovered this. There are times yakuti people will debate on the minor. Chinhu chidiki chisina nebasa rese, chisingachinje zvinhu. Whether it's 25 December, 2 June, 1 April, 18 April. Chandoziva ndechingoti Jesu wakaberekwa. Izvozvo kwandiri ini ndinofara nazvo. Vane doctrine yekuti hazvina basa, hazvimo mushoko kuti tinopembera kuberekwa kwake. Zveshuwa mushoko macho hapana. But mumwoyo mangu nekutenda kwangu, it's an honor. I love God for doing that. Ndinotenda Mwari nechinhu chavakatiitira kuti vakatipa mwanakomana wavo Jesu. Kuti ndive pano nhasi ndigone kutaura pamusoro pezvandiri kutaura izvi. Ino yekuti Mwari wedu wakatiwanirawo nyasha akatipa mwanakomana wake Jesu. Kuti ani nani anotenda Mwari aregere kufa ave neupenyu usingaperi. So salvation iri kutangira pakuti I respect the process. Svika pa cross and after the cross. Zvekuti une deeper revelation yekuti vanhu vese vakarasika vari kuita zveChristmas mushoko hamuna. Uri right. Hamuna 25 December. Date
rekuti akaberekwa musi wakati, farai musi wakati, izvozvo hamuna. Unenge uri shasha. Ndimi shasha dzeBhaibheri. Christmas hamuna. But chii chiri kuitwa nevanhu paChristmas, chii chavari kurangarira, chinhu chakanaka. So iwe kana uchiti December haite, uri right zvisingaite. Motsvagawo zuva ramunofara. Mukaona kuti kufara kwacho kuti Jesu akaberekwa hakuite, modzidzisana kumachechi kwenyu kuti zvokuberekwa kwaJesu hazvina nebasa rese. Musatombofamba kaita kana dhei ramunofara, modzidzisana, musimbisana, because hatifanane. Uchaona kuti ini kana pakanzi pauya mutumwa kubva kudenga ada kundidzivisa kufara kuti Jesu akaberekwa, hazvichaita. Because ndine value, ndinozvikoshesa. Ndakaisa so much value mune zvatakaitirwa naMwari pavakatipa mwanakomana wavo Jesu. Kuberekwa kwake Jesu kunokosha muupenyu hwangu. Why? Nokuti haigona kuenda pamuchinjikwa dai asina kuberekwa. Haigona kunotifira pacross dai asina kuberekwa. So ukava ne deeper revelation, ukava ne understanding ne research, ukavhura shoko ukapedza kuti hapana 25 December zvisirizo vanhu vese vakarasika, uri right. Mukurasika kwavo vane chavagona to value the birth of Jesus. Date and day varasika, but varasikira munhau yekuda kutenda nekuappreciate. So kana December asiri kuita, unogona kugara pasi otsvaga day. Kana December asingaite kufarira nokuti une zvawakaita research kuti Satani akazodai, ini kwa Satani handiko, kutsvaga zvaSatani handiko. Chandiri kufarira pano ndechekuti Jesu wakaberekwa. Kana kune vakagara pasi vakaronga zvavakaronga muna December, I can even choose to celebrate the birth of Jesus muna June. So hepano pane nyaya, ko ndikada kufarira kuberekwa kwaJesu muna June, une scripture yaunogona kukota here kuti hazvisirizvo, haana kuberekwa muna June. Handisi kutaura pamusoro pemwedzi, handisi kutaura pamusoro pedate, ndiri kutaura pamusoro pechinhu chinokosha. He became man and he dwelt among us. So there are times yekuti madebate nekuda kuita machampion eshoko anobva pazvinhu zvine less value, zviri minor. Zvakafana nekuti vanhu vanoswera vachiita debate uniform yechechi yenyu yakazodai, pastor wedu anozoparidza. The real issue, Paul asvika pane imwe nzvimbo unotayo, imi munoti muri vaApollos, vamwe munoti muri vaPeter. Akaenda pamuchinjikwa nekuda kwoupenyu hwenyu ndiani? Which means chine value pakuva mutendi, kutengwa neropa raJesu uye kugamuchira Jesu Kristu. Day and date azvimo. Wese anopikisa Christmas ari right, asi anopikisa kuberekwa kwaJesu rarimwe doctrine kwakumwe kuita. Zvekuti Jesu akaberekwa zviri right, asarudza kucelebrata zvine value kwaari. Haupinde denga nokuti hauna kupembera kuti Jesu akaberekwa. Unowana denga nokuti wakatenda muna iye mwanakomana waMwari, ukawana kuregererwa kwezvivi. Salvation haisi pabirth, salvation iri padeath. It's all about the mind of man, how you value the birth of your Savior. Wow, nasidonakirwa pano. Ndikuita ndichiverenga so, nasidonakirwa pano. Hey, you see kuti munhu anoramba Christmas ari right, but anoramba kuti Jesu akaberekwa haasi right, nokuti ratondiudza kuti he was born. So maybe ndikaita ndichiverenga mushana. Yeah. Luke chapter 2 from verse, I'll read from verse 4. Joseph went up from Galilee, from the town of Nazareth to Judea, to the seat of David, which is called Bethlehem, because he was of the house
and the lineage of David, to be registered with Mary, his betrothed, who was with child. And while they were there, time came for her to give birth. She gave birth to her firstborn son, wrapped him in swaddling clothes, laid him in a manger, because there was no place for him in the inn. So apa riri kuti Jesu akaberekwa Bible. Arina kundiudza date, arina kundiudza mwedzi. Charandiudza chaita kuti ndigone kutsanangura nyaya iyi nhasi ndechekuti date or day amuna. Wese ari kupikisa kuti madate acho asiriwo, madate aya asiriwo, ari right. But chinoita kuti ndifare at any day, I appreciate the birth of my Savior. Izvozvo haisi nyaya yekuti ndichanopindira denga kuti ndacelebrate kuti Jesu akaberekwa. Denga riri pakuti wese unotenda, ani nani anotenda maari. Saka ini kutenda kwangu hakutangire pa cross manch, ini zviri personal. Kutenda kwangu kunotangira pakuti iri randiti akaberekwa. I appreciate, I celebrate, I honor the birth of my Lord. I respect, I love, I celebrate, I honor the birth of Jesus. So whether ndicha celebrate muna June, whether ndicha celebrate muna May, whether ndicha celebrate muna March, it's not about the month or about the day. It's personal to me. Could I appreciate the birth of my Savior? Izo zoka ndirambidza azvibude auzvigone. Why? Because zviri mandiri. Indofara kuti Jesu akaberekwa. Alright, ane uya atirambe kuti Jesu akaberekwa. Saka tiri kuwirirana. Ende uyu ndiari correct manje. God knows mataurwa. Very correct. Date vanhu vakarasika, day vanhu vakarasika, haisi nyaya, ndo zvandiri kuti zviri minor. The major thing I appreciate is the birth of my Lord. Izvozvo hauzvibvise pandiri, izvozvo kana ukadi, kana pakashedzwa mushumiro unoti ndiye champion, randiudza iri kuti akaberekwa, ndo zvandofarira. So day rekuzvifarira, kana ndikafara padheira unoti harisiriro day racho, haana kuberekwa kuti tozotsvakiridza day kuti tozofara musi wacho. Uyu haasi munhu anoberekwa 2 June 3 February. Uyu ndimesaya mudzikunuro wevanhu wekuti at any day, according to revelation and understanding, you can appreciate the birth of your Lord. Saka waona kuti Mwari shoko rinoita sekunge coincidence kana kuti maune, kuti iye Mweya Mutsvene paakauya kuti agamuchirwe, akauya futi padheira munogona kuti it was wrong, a wrong day. Bible rangu rati on the day of Pentecost, the Holy Ghost came. Day harisiriro rauya Mweya Mutsvene, but vanhu vakamugamuchirirei Mweya Mutsvene auya padai rePentecost. Vakaisa value pa gift yavapiwa naMwari no matter the day. Apakana usiri kunzwa ameno manja. Ndati wese arambidza vanhu 25 December kufarira, unogona chivapawo date neday. Ukaona date racho usina, day racho usina, hauna right yekuti musi uyu hauite, nokuti at any day, at any time, by your own understanding, how you appreciate your Lord and your Messiah, you can do it any day, any time. Nandaona apa ndirikomberera machampion ese ari kubatikana nedate neday. Muri machampion akomana, research munoita ende shoko munaro. Pane challenge chete ndepekuudza vanhu kuti izva Satani izvi. Kuberekwa kwaJesu hakusi kwaSatani, iplani yaMwari. So day rekupembera manje vanhu vakaona, when we give the devil days, holidays and times, hatisi kugona kutsimbirira zvaSatani nechaMwari pamusoro. Satani ngaazive kuti kana ane mazuva ake
anorespekta nekuona zvake. I chose to differ. Ini ndicharemekedza kuberekwa kwakatenzi wangu Kristu Jesu. Vachipembera naSatani wavo kuti vane madays avo nemaholiday avo yezvavakaita zvichida hanzi nemaroma vachizodii. That much I don't care. What I know, what I believe, what I appreciate and understand, my Lord was born. So date and day, atiso zvandazotaura nezvazveni. Uri correct. Andamboroona date racho. Demwedzi wacho handakuona. Chandaona chinogona kuappreciate at any day, at any time. Despite kuti day roro Satani aita nezvei. Kana 25 December Satani akaberekawo mwana wake, ndezvekwake nemwana wake. Ini at any day, at any time. Ndinofara kuti kune chinokurira mweya yechina chakauya kuzodominata zvakarongwa nemweya yechina. Iri timu ndaromberera maoko. Munorova munogona. Research munoita munoziva. But hepano pane nyaya. Andina calendar nema days. Andichapa value to the devil. Any day, any time, I appreciate my Lord. I value the birth of Jesus. I celebrate the King of Kings. Kana Satani akaberekawo mwana wake, kana Satani ane hama dzake dzakaronga maprogram musi wa 25 December, ndekwake nevanhu vake. Ini ndichapembera kuberekwa kwatenzi wangu zvisina dheira rinonzi irimbopawo Satani ane vanhu vake nezvinhu zvavakaronga. Pane patinopa the devil mikana neona nerespect. Sezvine zvavakuitwa kunzi dheiri ndera izvi ndezvaSatani zvimusaite. Zvakadai so ndezvaSatani musaite. Mugarden reEden. Maybe I need to read. Nyoka pairi kunyengera vanhu. Nyoka pairi kunyengera vanhu mugarden. Haisi nyoka ya Satani, haina kusikwa na Satani. Yakaabuswa na devil kuti iite basa riri kudiwa na Satani. The spirit. Saka uchiona kuti vanhu vari murenje mwa Bible rinoti, and the Lord sent fiery serpents. Mwari kwakutuma nyoka ku garden wakaipa wakainfluenza nyoka ikatara zvisizvo. Indakambokurawo ndine pfungwa yekuti hosho munodziziva, hosho dzinoridzwa kana nevabvuwi kana kumachechi mazuva. Ndakakura ndine pfungwa yekuti hosho ndedzaSatani. Why? Because ndakakura ndichizoona zvichiitirwa n'anga. Kun'anga kwairidzwa hosho. Saka ndakati ndikaona hosho muchechi ndaibva ndaziva kuti vari kuita zvaSatani, because vari kushandisa zvinhu zvaSatani. Ko Sunday riri kunamatwa rakabvepi? Mwari unonamatwa 1 mumweya nemuzvokwadi, 2 every day. Chete chinonzi kunamata tinogona kuti reduce tochiisa musi weSunday. Kunonzi kunamata, it's not a Sunday thing. It's a lifestyle of a believer. Any day, anyway, anytime. Kune vasingaitirwe zvakanaka kuti vanhu vari kuenda kuchechi musi weSunday, unoregera kuenda Sunday woenda day rawakaudzwa naMwari kuti ndo day racho. Hazvina kana problem.
Now yekunamata iri so personal to an extent yekuti Mwari unotaura nevanhu nemunhu on individual capacity. Mwari unotaura nevanhu vake. Yeah, somebody saying I celebrate my Seventh-day Adventist. You are right. Very correct. Ndoko unofanirwa kupinda, ndoko unofanirwa kuenda uchinamata uchiita zvekunamata Mwari. Vanhu ngavave vanova nehukama naMwari wacho vambonzwawo Mwari achitaura. People hear me very well. Satan kana ane mazuva ake panyika anonzi amadays aSatan aita zvakati, amadays aSatan aita zvakati. Imi munoremekedza izvozvo zvekuti madays aya ndeaSatan anoitwa zvakati. Continue to respect the devil and his days. Ini ndava nekuziva kuti the devil is no power. Whatever chaakapamba akabvuta kumunhu, we can take over by revelation, by understanding, and by the Spirit of God. Why? Nekuda kwokuti pane nguva yekuti tichadzivisa vanhu kuita chakanaka, nekuda kwekuti pane twataona kuti twakaipa mune chakanaka chiri kuitwa. Ndakaenda kuchipatara ndine ronda chandaida kurapwa nekuiswa mushonga nekusungwa bandage. But ndasvika ikoko ndakatanga vakatora cotton ndokubva vaidhipa mumvura inodziya vakabata nescissors ndokubva vatanga kugeza ronda riya. So kugezwa kweronda haisi medication, haisi zvona ndafambira. Chandandafambira kurapwa, kuiswa mushonga nebandage. But process yavakashandisa haina kana nebasa rese kwandiri boti chandiri kuda ini kuporeswa. But to them ichocho chiri minor chinenge chisina basa, part of the process yekuti ndigone kuzoiswa mushonga paronda ra clean ra fresh, ndigone kuva nehili yangu zvakanaka. So there are times yekuti hondo dzine vanhu ihondo dzedate nemwedzi. Date racho harisiriro, mwedzi wacho hausiriye. Mwari wacho ndiye here ari kunamatwa. Vanhu vakatengwa neropa raKristu vakagamuchira Jesu sashe uye muponesi here. Iye pachake Kristu Jesu unogona kutofamba nemunhu zvekuti vanhu vanogona kupedzisira vakuti haasi Mwari. I'll give you a picture. Jesu pane paari kuuya, vadzidzi vari mubhoti, pavanomuona vanoti chipoko, vanotanga kutya. Why? Because mindset yavo havasati vaexperience kana kuzviona munhu achifamba pamvura aine flesh. So vari correct palevel yavo kusvika Jesu azozvirivhila kwavari kuti musatya ndini. Nhamo yatiinayo mukunamata in the Christian walk of life iri pakuti munhu zvaanotenda nekuziva ndo zvese enda hakuna chimwe. Despite kuti ngative neroom to learn from others, pane danger yekuti now munhu anobviswa pachinhu chacho chine value chakakura chinenge salvation, obatira pakuti Saturday. Chaakaudzwa nekuziva ndechekuti Saturday ndo day racho. Chaasina kugamuchira zvichida ndiJesu wacho kana kuva namweya mutsvene wacho. Izvozvo kwaari ndo zviri minor. Chine much value is the day or the date. Alright, let's say you are so touched in the day and the date. Munhu oparidzirwa on Monday, ogamuchira Jesu on Monday pa crusade, over afa on Thursday. Haana kubvira aobserva Sabbath. Iwe semusabata nekuti denga ndere sabata ka munoionawo sei ndo panozoita challenge. Kune mamwe ma issues ekuti we need to
Give God the room yekuoperate nevanhu vake, nekuda kwekuti kana shoko richiti ukapupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe wemuponesi unoponeswa, tine vanhu vasingataure, tine vanhu vasinganzwe. Zvinosirwa Mwari mukana, nokuti ukapedzera wajaja kuti munhu asina kupinda Saturday apinde denga, zvinoita sekuti akaparidzirwa on Monday akatendeuka Monday akafa Wednesday, kudenga haachapinda even aina Jesu nekuda kwekuti apotsa Saturday yacho. Kana day richipa munhu denga, there is no need to preach about Jesus. We need to preach about the day. But chiri major kana ari Jesu, day or date riri lesser, then taakubata pane chiri major. Ani nani akamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. I know andingaitire munhu wese zvakanaka. That much I know. That much I know. That much I know. Iri page rekuti une opinion yako, une zvaunofunga, une kuziva nekugona kwako. I advise people who have so much knowledge and revelation not to be quiet. Because danger iripo ndekuti when you remain quiet, hauna page rauno operator, hauna paunoparidza nekudzidzisa, you wait to kungoti kana pane zvataurwa vata zvisirizvo apa hazvisi. I respect your knowledge, your boldness, and the gift yawakapiwa naMwari yekuziva iyi kudarika zvatiri kuita izvi. Pari kuleka now, when you become quiet une truth, wakafanana nemunhu ari muera. Because vanhu vari kufa, iwo wakanyarara, wakamirira kupikisa. Why? Because time yaunopikisa inini, kana kuti yaunoudza inini, ndiri one. I time yekuti waifanwa kugara pasi woti Mwari vanhu vari kufa vasina kubata Saturday. Wofamba uchirova Saturday yako, uchirova Saturday yako, uchirova Saturday yako. Ukaona vanhu vachirasika nenyaya yeChristmas, obva wavhura page, obva waenda kana mustreet, obva waenda kana paTV channel, kana une marope na TV channel, otanga kurova maerasi eChristmas, maerasi kuti vanhu vawane denga. Bo chatiri kuvavarira panapa, hatisi kuda Christmas. Chatiri kuda panapa kuponeswa na Kristu wedu tenzi Jesu. Whether ndaenda kunda celebrate Christmas andina, chinoita kuti ndiponeswe, haasi mazuva atiri kubata nezvawaya. Hakuna zuva rinoponesa munhu, asi kuti pazuva munhu unoponeswa ukatenda muna Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Vhangeri rikabva pana Jesu rikaenda pamadays, taakutaura zviri lesa tichisiya chiri major. Muri correct hama dzangu nemaSaturday enyu, muri correct nekuti Christmas haisi. Pari wrong ndepekusiya Jesu toswera tichitaura mazuva. Why? Nokuti hakuna zuva richaponesa munhu, but shoko riri kuti ani nani anotenda maari. So it's all about him, not the day. I love and respect all those vari kukomenta vane deeper knowledge inodarika yangu concerning hands Constantine. Ini Constantine handitombomuziva, wandoziva inini muponesi wangu. Ini pandakarwara ndiri pa point of death, I had a dream. Akazvirivhila kwandiri ndiKristu Jesu. Constantine anga asipo. Saka andina time ya Constantine, andina time yekuresearch about Rome, andina time yekutsvaga kuti varume vamusuwo vaite. Even kana Satani akabereka vana vake pa Christmas, andakana basa nazvo. Ameno kana muchizivana naye munogona kunomuudza kuti avatsana vatoti hana kana basa nedhere kuti wakabereka vana vako na Constantine kuRome mukaita zvemaChristmas enyu. Uyu anoda Jesu, ende Jesu wake ari kutomisa padhei renyu. Munoudza devil kuti muparinga ari kufarira Jesu padhei renyu. The devil must know this. Andina dhei randichamupa, andina dhei randichamupa value. Any day, any time, it's all about Jesus. Whether Monday, Sandabata Saturday, Jesu ngaakudzwe, ngaanamatwe, ngaaongwe. Whether Chipiri and Sandashika Sabata, Saturday, Jesu ngaanamatwe, Jesu ngaakudzwe, Jesu ngaaongwe. Ini kuonga kwangu nekumutenda kuri more than the day.
I value salvation more than a day. Hakuna day rine much value mukunamata kwangu than basa rakabatwa pa Calvary. I salute, I surrender, I worship him, I thank him. Any day, any time, it's all about Jesus. Constantine, ne Rome, kana vane ma days, ne ma minutes, ne time dzavakaronga zvimasatani zvavo, inini koko handiko. Monoudza Constantine ne Rome yake na satani wake kana vane ma days avanoita, handina day randichapawo satani achakwana mu life mangu. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, it's all about Jesus. Adingape Jesu one day azita ini ndiri kuramba kupa Jesu one day. Ndaramba kupa Jesu one day. Kumpa one day kumnamata. Monday I'll worship him. Tuesday I'll give him praise. Wednesday I'll celebrate him. Thursday I worship Jesus. Friday I thank him. Saturday I thank Jesus. And in a day randichapa Constantine, randichapa Satan, randichapa pagan worshippers, kutiri day mbotora iri. Inini personally, I'll never give the devil a day. Imi munema days amoto zata ama days a Satan ne vanhu vake nekuzodi. Ayo happy. Iti murenyu yona na iko kusota na ipana ne mazuwa kutapa Satan wedu akaita zvakati apa Constantine akaronga zvakati apa akazoita even my days anoti vanhu Valentine anga ari hure vanhu vano celebrate Valentine ndozve mahure. On Valentine day ndikasarudza ku celebrate rudo rwangu na madhamu vangu handisi kuita zva Valentine wacho because love yacho toita even on 13 14 15 16 imi mune value nekupa Satan, Constantine, Valentine, ameno calendar yenyu rekuti rinoti mwari rozoti Constantine, rozoti apa Valentine, rozoti apa ningi aiwa ikoko mono dza Constantine, ma Roman, Satan wacho kana na Valentine kuti mparinga ari kutokunyima kana day one every day ari ngoti Jesu ngakutswe. Ini ndaramba kupa Satan day, ndaramba kupa Constantine day, ndaramba kupa Roma vacho pagans day, ndaramba kupa chero zvese zvinamato zvinonzi musi wakati Satan akaita zvakati. Kalenda rangu inini rinoti Jesu ngaanamatwe misi nenguva yose nokuti wakakosha muupenyu hwangu. Ndoudzwa zvaConstantine nemaroma mapagan worshipper kuti vane madays avaidai ikoko ndakabva ndakauya kwaJesu weNazareta nyika nekuzara kwayo ruoko rwake. I will never give the devil a day randinotaona kati no. It's Jesus for me any day anytime even on Monday ini ndikutaura zviri personal. Andina problem yekunamata Mwari musi weMonday andakana problem nazvo. Tuesday andina problem nazvo. Wednesday andakana problem nazvo. Iwo wakamirira kuzoonana neMwari wako Saturday aiwa mama days enyu ndo revelation iri mauri ndo zvaunogamuchirawo. Inini ndinotenda Mwari nekumunamata even Monday, Tuesday, Wednesday. Handina day randichapa devil. Wangu inini Mwari ane zvaakanditira zvandoziva nekwaakandibvisa. I deserve one day. Saturday chete akana. Monday to Monday. Jesu ngakutswe. 1 December kusvika 30 or 31 December. Handina pandichapa ye Constantine wamanyora apa kuti andi Constantine nemapagan yake nevaRoma. Iva vaudze kuti paringa atokutorera madays acho ese ari kupa Jesu wake. Ndiri kuzotenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu, ndiri kuzotenda Mwari nekuda kwesalvation, ndiri kutenda Mwari nekuda kwekuti Jesu wakaberekwa akava munhu panyika kuti sigone kudzikinurwa. I will never give the devil a day or honor Constantine or respect pagan Roman worshippers. I will never give them a day. I know the one who saved me. I will worship him and trust in him. I will give him praise and honor. Zvekuti date rakati nderaningi
Inangu adina madate iri anonamatwa misi nenguva, anonamatwa nguva dzose. Kwandiri akakosha Mwari wehama dzangu zvekuti handina daily richarespecta for the devil kuti totogara pasi panyika kuti musi wakati ndewaSatani, musi wakati ndewaConstantine, ndopaakaronga zvakati 14 February nderaValentine, aita zvakati. Valentine iyeyo isi rudo rwekumba kwedu hatiti musi wa14. Masystems ari minor anoida kudivide vanhu kuti varegere kunamata Mwari ari very dangerous. Somebody anyora kuti Chiwenga anoziva shoko. That's true, anoziva zvekuti uri kumubetreya ukawanikwa uri pano uri munhu waChiwenga, uri kutomubetreya, uri kumurasisa. Gara wakabata pana Chiwenga ipapo, usafe, ndo pane kuponeswa kwako. Yo, yeah, Chiwenga ndiye ana Jesu. Chiwenga is Jesus. You are right. Ndo kuna Jesu iko. Ini ndina akandirwirawo akandiponesa akaenda pa Calvary noupenyu hwangu. Ndiye wandonamata. Munhu ari kubatikana achimbouya kwaChiwenga kune shoko. Iwe uri kumurasisa manje. Haufaniri kuwanikwa kuno. Munhu ari kuti Chiwenga ane shoko ari correct, ari right. Problem yake uruda kuenda kwakasiyana, uri kumira naChiwenga wako, inda uchibetreya munhu ana Jesu father vako. So kana uri munhu waChiwenga unofanira kuramba wakabata pana baba wako. Wese kutaura nonsense unofanira kuvhara nzeve. So kwete kuti unotora data rako netime yako obva kuti Chiwenga ane shoko panapa. That's a sign yekuti pakazomuka mumwe munhu achatuka nekukriticize Chiwenga unogona kubva. Why? Because nzeve dzako hadzisi kuna baba wako Chiwenga. Unoda Chiwenga uchinonzwa kuti ningati kudii. One day uchaenda kune munhu achakuudza zvekuti unogona kusiya Chiwenga. Why? Because kana uri waChiwenga ufanira kuramba wakabata ipapo. Ndo pane kuponeswa kwako, ndo pane salvation yako ipapa. Ukabva iko inzwa, hakuna mushumiri anodanirwa munhu wese. Hakuna mushumiri anodanirwa munhu wese. Kune vanhu vasingafanirwe kugamuchira inini zvachose zvekuti vakandiona vanofanirwa kuona ari Satani. Kune vanhu vanofanirwa kuti vakaona inini ndichiparidza vanofanirwa kusemeswa, vanofanirwa kuvhara nzeve kana kudzima foni kana kutiza. Gogoita vanogamuchirawo vanonzwawo, nokuti zvemweya unopupurirwa nemweya wako kuti ugone kuva munhu anogona kuzvigamuchira. Haisi church i-platform ine ma-public opinion nekudii. But I just chose to correct kuti kana uri mwana waChiwenga usabetray baba zvekuswera uri pano. Unofanira kunge une time nababa wako uchidzidza kwavari, uchivaappreciate, uchimira nababa wako. Because ukawasta time uri kunoku manje kunoku unowana nguva shoma yekushoko chairo uchiuya kuzotandara. Unless kana wafunga kuzotandara, yes. But kana wakuda kuita zveshoko unofanira kutsvaga Chiwenga kuti upenyu hwako uite zvakanaka. That's my advice to you. Rega ndisiye subject iyoyo. So the Holy Spirit came on the day of Pentecost. Hausi mweya wePentecost. Pentecost yaitova a celebration yaitwa after 50 years. Pente just means 50. Yaitwa nevaJudha iri tsika yavo. So mweya mutsvene ndokubva auya on the day of Pentecost. Zvoreva kuti vanhu vanogona kuva nechoice yekucelebrate kuuya kwamweya mutsvene on the day of Pentecost. Kureva kuti havasi kucelebrate the day of Pentecost by revelation and understanding ya Holy Spirit.
They are celebrating mweya mutsvene, chipo chavakapiwa naMwari. But mweya mutsvene wacho came on the day of Pentecost. Kureva kuti Pentecost day now radominatwa ne something bigger and greater anova Holy Spirit. Haisi coincidence iyi, haisi error. Mwari haite mistake, haite error. Kuti indava mweya mutsvene akauya kwete padei rake rinonzi dei raHoly Spirit, but akatouya padei rine zita remumwe munhu ari kunzi Pentecost. By saying remumwe munhu rinongoreva is just a shadow picture. Mweya mutsvene kwakuuya on the day of Pentecost. Hausi mweya wePentecost. Pentecost yanga isiri spirit, yanga isiri mweya. Yaiva a tradition, a celebration, iripo pa Jewish calendar. Sei zviita sekuti vakadii kusarudza zuva rinonzi iri ndo day richauya mweya mutsvene. Sei mweya mutsvene auya on the day of the Holy Spirit came on the day of Pentecost. Hausi mweya wePentecost. So vanhu vakatanga kucelebrata issue ya mweya mutsvene vanodzoka, kana iri day vanodzoka pa day of Pentecost. So panogona kusumuka munhu now with a revelation obva atanga kuti kuvanhu, you are wrong, haisi riro day ramweya mutsvene, day ramuri kutaura idei raPentecost iri. Saka mweya mutsvene haacelebratiwe padei rePentecost, anofanirwa kutsvagirwa rake day. Munhu anenge ari right, nokuti kana zviri zvedei, the Holy Spirit came on the day of. Paari wrong is to stop people to celebrate the coming of the Holy Spirit. So the day now rinobva rava minor. I'm sorry, light rangu ring light rangu rapera moto kusero. But anyway, I was not preaching, I had open discussion. That's why tine vanhu vazotizivisawo kuti shoko rina chiwenga, ndinganoparidza, ndinganogona, ndinganodai. But the main aim haisi competition, haisi kuti ndinganogona. Vanhu vanoparidza kundidarika vakawandisa, including chiwenga champion chaicha ndoshasha dzevhangeri. But God chose me also to minister to some people, not to everybody. Mwari vakanditira nyasha. When God called me, I started preaching parengi. Ndaitukwa, ndaiudzwa zvinhu zvokuti, but Mwari vakandipa the grace not to be moved. Ndimuvhike kana chose kana. So anyway, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. So regarding it's not about the day, it's about the value of the purpose. Say which is celebrator. Hazvina kuipa kufarira kuberekwa kwaJesu. Hazvina kana kutomboipa. Kana ukazviita musi wa1 June, kana ukazviita musi wa2 May. Why? Because muna madate, mune nyaya yekungoti Jesu wakaberekwa. Ndokubva tapiwa clue neunderstanding kuti on the day of Pentecost, the Holy Ghost came on the day of Pentecost. Saka panogona kuita clash nevanhu vanga varipo manje vakuona vanhu vakufarira kuya vamweya mutsvene musi next 50 years. Obva waudzwa kunzi haimi day ramukufarira harisi, nokuti ranga riri day rePentecost. Saka uyo ari kuti vanhu day harisi anenge ari right, paari wrong kudzidzisa vanhu kufara kuuya kwakaita mweya mutsvene. Chiri minor nechiri major apa haisi nyaya yedate, the truth, the fact yekuti mweya mutsvene takamupiwa sechipo naBaba akauya on the day of Pentecost. So vane chekuita nemadays nemadates, you are correct, we thank you. Ndimi type yevanhu vatinoda musociety vanoticorrecta nekutigadzirisa. Madates zvechokwada muri right, ndimi mashasha chaichaiwo muna, but tisingadziviswe vanhu kufarira Kristu.
izvo kuti Constantine nemaroma vakaita madheta awo, Satani akaronga zvinhu zvake nekuzodii. Haikokona Satani ndoda kuti munomudza kuti kuna vamwe tsano vane nharo vari kuti havakupe kana day kana 1. Satani handakana minute ndichamupa kana day kana 1. Kana holiday handitati iyi holiday ndeya Satani, iyi ndeya Valentine, iyi ndeya Constantine, iyi ndeye Roma, iyi ndeya zvakati. Kana kuti aiwa Mwari wangu tamunamata Saturday chete pamwe pesaba ndombomira. Enda munoudza kuti Monday futi ari kuipa Jesu, Tuesday ari kupa Jesu, Wednesday ari kunamata Mwari, Thursday every day ndichapa Mwari wangu. Constantine nevakaronga kuti aiwa tichanamata Mwari 1 day chete, kana zvakwana mukanamata musi muri wrong. Kunamata Mwari hakusi wrong, kana ukamunamata on Tuesday or Wednesday. Why? Munhu unogona kutendeuka Monday ofa Thursday asinobvira abata Sabata. Hamene kuti denga reSabata richapindwa sei, nokuti tine vanhu zvekuti rinogona kuparidzirwa nhasi obva atofa mangwana agamuchira Jesu apo Sabata haana kuita, anenge ari ma1 kana denga riri reSaturday. Asi kana denga riri raJesu, aiwa iye anotivesa vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Hama dzangu, God bless you. God bless you. Mwari vakuitire nyasha. So happy to see you. Muholiday muno Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakuropafadzei, Mwari ngavakugonesei, ngavakunzvengesei mutsaona. Kune zvizhinji zviri kuitika festive season, but may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Please don't give the devil a chance. Don't give the devil a minute or an hour. Don't give the devil a day or a month. Every day, every time, it's all about him, author and finisher of our faith. Ngawonge ngakudzwe Jesu misi nenguva yose, nganamatwe ngapuwe mbiri. Pawawanira mukana bedzi, even uri pabasa eminute yawawana, unongoti thank you Jesus. I love you Jesus. I honor you my Lord. Toda kuti Satani timunyime ma days, timunyime time. It's all about our Lord Jesus Christ. God bless you. Let me pray. Father, we thank you for your blessing, your hand of favor, protection upon our families, upon our lives. Takupa imbiri nekukuremekedzai Baba. Tinotsidza nekutaura nekupupura nemuromo wangu kuti nguva yose, mwedzi yese, mazuva ose, renyu zita ngarihongwe rinamatwe rikudzwe nokuti makanaka. Iyemi makatida mukatipa mwanakomana wenyu Jesu, iyo wakaberekwa nemhandara Maria ukava munhu panyika. We thank you, Lord, for the gift of life. We honor you, our Lord Jesus, for you are faithful, mighty, and awesome. Praise be unto thy name forever, Lord, because you are worthy. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you, people. God bless you. God bless you. God bless you. Nyasha zwangu, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless you. Bye-bye. Tomorrow we'll be starting our prayer sessions, so we'll be praying. Matei Mwari, despite you know to be Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavanamatwe nokuti vakanaka. Amen.